kulendi bata yamakaterera kudaiso ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nawu ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndauya kuti ndingokupai update iripo, saka ndabva ndangogara ndangobata Comrade Sarwaka kuti tingotaura zvinhu zviri kuitika paground, chii chiri kuitika, ma-developments aripo because vatopo paground vari kugadzirira zvematch iroda kuitwa iyoyi. Saka sanganai naComrade Sarwaka izveso muhanzwe. Comrade Sarwaka, sanganai nevateereri. Mazera sei Comrade Kulian. Aiwa, ndaswera bo zvekuti today I'm in a good mood zvekutodaro because ndatoona kuti matopa ground team zvinhu zvese zvatopa position. Tell us what is going on, zviri kufamba sei, toita zvipi samaZimbabweans, even kana pane imwe assistant yamunoda kubva kuma-citizens, everything munokwanisa kungosangana nevateereri tichionesana ipapo. Ndichazoita nchibvunzo here and there but handisi kunyanya kuda kukanganisai kutaura nenyaya yemubvunzo. Aiwa, tinotenda. Makadii mhuri yeZimbabwe. Ichokwadi taapa ground taane mazuva mairi tiripo, asi paground kuri kuitikira mutambo wedu Harare takakwanisa kusvikawo nezuro manheru. Tikatambirwa nevari kushanda paground, vari kuruling party kuZANU-PF, vari kuopposition nemamwe mapato akasiyana-siyana wemachechi. Takakwanisa kusangana nawo nezuro kuti tiwane briefing yekuti ma-preparations edu e-demonstration yemusi wa17 yakamira sei. Then tichisvika information yanga yatenderera Commander Geza wanga wachinzi wakataura nezuro manheru. Ndakandiri pasina network saka handina kuzowana information, saka vanhu vakuziva kuti tikusangana Africa Unity Square, haisisiri Robert Mugabe Square. Robert Mugabe Square patakazodarika tichinoassessa situation takaona kuti wanga watotanga wakuisa barbed wire wakufenza Robert Mugabe Square. Then tikati komana muri kuzviitirei, but anyway ndio struggle. So taakuenda kumatch yedu iri kutangira pa Africa Unity Square mangwana 17 October according to Commander Geza, time 8 o'clock. Then vari kutravela, I'm sure tikunzwa vari kubva kunana Bulawayo, vari kuti zvinhu zvese zvakarongeka Mutare. Then chiredzi ndakakwanisa kusvika physically, ndo imwe nzvimbo yakandifadza ine vanhu vari kuunderstanda revolution zvakanaka. Then Harare ndoda kutenda, I was not aware kuti revolution yatekeshera to all parts of Harare zvakadai. Vanhu veHarare vakuziva about revolution. Then in terms of assistance, as I checked, ndakaona sekunga ground rakagadzirwa zvakanaka. Vanhu they are volunteering, they are helping each other. Hapana pandakaona pari kunyanya kuda assistant kana kuti funding, ndaingoona vanhu vachiita zvinhu zvavo. Saka ukaona vanhu vari kuita zvinhu zvavo haubvunzi zvakawanda because unenge uri kungoona zvinhu zviri kuendeka. Saka so far so good background. Alright. Comrade Sarwaka, sorry ndimbokubata zvishoma. Inini zvangu after ndaobserve zvinhu zvese zviri kuitika, tatozonzwa izveso imwe information kuti pakaitika zvakaitika back muna 2017 papa. Pane mari yakawanda yakabuditswa ma-millions nema-millions of liters dzefuel dzaiswa mota dzemauto nemamwe ma-vehicles chinchi. Apa tingataura kuti ma-resources akaita seiwayo aripo here kudhara, akatoiswa kare here kana kuti idhodha zibonela, like I mean. Maonero andakaita ndichitarisa neground force pandakasvika, tine a situation iri different now. This is a revolution. Yasiyana nesomething chinenge chine system ne-executive. Ndosaka muri kuona kuti vanhu vari kudhonzerana, vamwe vanenge vachiti tinenge tasiyiwa panze, but chokwadi chandakaona ndechekuti revolution is owned by everyone. Even zvese zviri kuitika, I was shocked kuti pandamuka muHarare ndaona nzvimbo dzese dzakazara maflyers, and I don't even know kuti maflyers iwayo ndiani akaprinta, ndiani akadistributa, but zvese izvozvo zviri kuratidza kuti vanhu they are putting hands on the deck vachiisa effort kwavari. I don't think there is something which we can call a coordinated financial pool of resources, asi zvinhu zvese zviri kuda ma-resources ndiri kuona zviri kungofamba. Alright. Pane imwe ndachida kukubvunzai but iyo I'm sure yakagara yapindura kudhara naCommander Geza pachinzwa nemasoja nemapurisa
havana vari kuuya kuzoprotecta vanhu. Imimo munoti kuti mune something chekomendere even though yakaningirikinwa zvayo. Is there any apa ndiri kukubvunzai ndida kunzwa version yenyu, the way mataurire enyu, makomendere enyu muchaita, because Commander Geza vakavhura section 219 vakati inotaura kuti vanhu ivavo basa ravo ndere kuchengetedza macitizens. Imimi, what's your version on that one? Right, patakaita dry run nezuro, ground force ichirwa ma-operations vachiconscientiza kuma-location, hatina kuwana any report ye-abuse of the people by the police or any security stakeholders. Which means kuti mashoko arutaurwa na Commander Geza mashoko ane rutsigiro yekuti there was a clear communication yekuti vana veZimbabwe vasarudza kuti they now need protect and do the right thing for their country. Now mapurisa nemasoja tirikunzwa kuti vari kufara, because dai takawana a lot of challenges but dry run, kushungurudzwa kwanhu wedu vari kuspreada information, vari kudistributa material and this and that, zvaitiratidza kuti there is a tension on the ground. But so far, according to the reports dzanezuro, zviri kutiratidza kuti every stakeholder understands kuti izvezvizvi this revolution ndeye munhu wese kubva kusecurity kuenda kune munhu ari paground. Alright. Chaita ndizobvunza that question. Pane vamwe vakabuda vakomana vakapfeka zvakaita zvimabharita nezvimachinchi vachiita kuti Chigana ndapinda mumwe nachinchi. Ndakaona nezuro vakatobudisirwa tsamba nezeta raP vachinzi tiri kuvatsvaga toda kuvasvasvanga. What's your take on that one? Because ndozvimwe zvinhu zvekuti vanhu macitizens havatange kuzotyaira. I was briefed nezuro ndichisvika. One of the comrades was arrested and vaenda kucourt nhasi. Ma-commanders tavatuma kuti vaende vasamusiye vaende naye kucourt. But the arrest, takabvunza kuti how was he arrested? Munhu vakamutera kumba, unknown people vakaenda kunomutera kumba, and in Zimbabwe kana tiri kuti unknown people, we are talking of Zvigananda. Yes. The arrest was not done by the police. The arrest was done by the unknown people wakaenda kunomita handover to the police. So which means kuti vanhu vana tagwirei vakapiwa private job rekuti vaende kunomutora kumba vachibva vanomita handover to the police. Alright. Because they know clearly kuti vakada kuita anything to him, whether kumurova kana kumita sei, izvezvi revolution is now bigger than any Chigananda. Izvozvo they are very aware of. Saka you cannot touch our people. Saka nyaya yake iri kubve, he was arrested at 2 a.m. Marimwe zuro, according to the briefing yandakapiwa nema-commanders. Then ndikati saka varipi, ndakasvika muHarare vari kumacells, which means kuti nhasi he is supposed kuti anga achipinda mucourt, then obuda. Tiri kutarisira kuti anofanira kubuda, haana chaakatadza. Then vamwe wese I can guarantee you kuti all the commanders are safe as we speak now. Alright. What about in terms of my refreshments? Suppose ndambunzwa mwari kubvunza kuti hanzi kuri kupisa, hapana here to certain refreshments. You know maZimbabweans zvaari comrade Saroka, even uchitoita rally, you know vanongopindwa nemweya kuda kungopuhwa something chekudya, munongoziva kuti tine vamwe vanhu ma-weaker brethren in terms of zvinhu zvese izvi. Panoitwa kwakufambiswawo sei ipapa? And kana nditoa hangu refreshments in myself ndiri kungotaura hangu hatingangotoka kana mvura chete. Yeah, that, like what I said, pandiri kuona, I cannot confirm kuti pane a budget which was put in place, because I don't even know kuti ari kuronga nezverevolution wacho ndiani. Ini ndiri kuona ndiri kuplaya my part, vamwe vari kuplaya their part, but handina pandakaona pari kuda a resource pari kuleka as we speak. Alright. Isisu tanga titori away from the ground, isu tanga titori disconnected from anything to such an extent. Vanhu vangu vachiseka ndichitaura kuti I was not prepared kuti ndinge ndiri paground in time. Ati comrade Nyoka yeMabhunu vakaramba chikafu pavakaendeserwa chikafu netimu, vakati vakomana endai munotengesa chikafu ichocho and make sure kuti comrade Saro vakaenda paground, because it doesn't make sense kuti I am behind here and hamusi kupusha ground for action. Saka tinobuda sei? Saka tazoti vaende futi nhasi voti ngavachienderera mberi nekudya. We are on the ground now.
Yeah. I like that. Ndakazongotora $20 kumari yakabva kuna comrade nyoka yemabhunu ndikati movataurira kuti ndaaccepta offer yawandipa. I took $20 ndikatenga 6-pack kuti ndipo cool down zvamuri kutaura izvi yeCastle Yes. ndichifamba asi the rest ndikati no endai munovataura kuti no zvinhu zvese zvakarongeka. Tichisvikawo, I was happy to meet vana madzibaba eshanduko, members of the opposition. Yes. They are even more advanced. Ndakatobvunza ndimi waridziwe revolution here, vakati no tiri kutsigira commander Geza revolution. But sei muri kuita kunga mutori more advanced kudarika vamwe, zvikanzi tiri kurwadzirwa, vanhu vatambura, vanhu vanenge vachingochema kwatiri each and every day. Saka nema tiri kugara macho hamusi kugarika because takatenderedzwa nevanhu vari kutambura. Yeah, ichokwadi. But on that issue yematauro yevanhu veopposition, handinanizoziva kuti pari kuzofamba sei because manje apa ndakanzwa akachambisa achibvunzwa nevanhu. Even myself I tried to call him maybe more than 3 times. Pandakazokwanisa kupika ndikinango hapana call nemusoro conversation nemusoro yatakaita. But iye paakabvunzwa nevanhu kutwitter kwake akataura kuti zvoni 2017 yakatidzidzisa lesson. Iye mapoints akanga ari kuti anzi ngatimbotanga tataura zvemaelection aningirikini 2023 because 2017 because akanzi saka usikupinda murodhi zvikanzi 2017 yakatidzidzisa lesson. But ndikushamisika matipi kuna vamwe vanhu veopposition already vatopa ground vari kuningina. Amen, zviri kuchazofamba sei? Munoionawo sei nyaya iyoyi? Hangu handisi kuti hangu mutaure kana kuti zvakaipa pamusoro pemumwe munhu kana kuti chii, but tingotaura sevarume veningirikini vari kuita revolution here. Regai ndikupe the correct record since mamentiona the names dzakaita sedzana comrade Chamisa. Yes. Kwandiri Chamisa is a comrade and I will refer him as the comrade. Yeah. Let me tell the people of Zimbabwe, everyone except Zvigananda is supporting the revolution, including Nelson Chamisa himself. But what we have noticed ndezvekuti mukomana is under siege. Okay. Saka kana munhu ari under siege, isisu tinotarisa behavior, hatitarise manzwi ataurwa. Tinotarisa behavior because Zvigananda zvakatomugarawo bamba like no one's business kuti chingotaura kuti uone. Alright. So what else should we say? Isisu issue iripo ndeyekuti if we say kuti tine vanhu veopposition vari kumobilize like as we speak now, ndakutaura nezuro ndakasangana nawo 1:45 anditi watontaura kuti comrade Sarwaka tatadza kusangana because we were busy enough. Saka kana muri kuda kutiona in the next 20 minutes svikai pakati anditi then I managed to get there. Ndo pandakaona vakomana vari kubva mufield basa riri kufamba. Vakomana chii chiri kuitika? Ka no tiri kuda kuti message iende kuvanhu. So what I need to confirm ndezvekuti muri yeZimbabwe, forget all about the side shows. We are in a revolution. Tine vanhu vari kuiswa parumananzombe nezvigananda izvi zvekuti kungotaura kuti chete even kana comrade Sarwaka kamuka vachiti pasi nerevolution. Do you think kuti I mean it? No. Unotongoona kuti munhu uyu hadi is under siege. Munotanga kuona kuti can we make him protected? Alright. Kana vanhu verevolution vachibuda opposition vachibuda in numbers, vana Tuveko Spanda, vana comrade Tabani Mpofu and all other MPs vakabuda pachena vachiti tiri kusupporta revolution. What does it mean? It means kuti Chamisa anonzwa kubva kuvanhu ka. Yeah, that's true baba. Saka behavior is what is important. Vanhu ngavasamushoropodze kana kuita sei. He is also under siege as he is happy, very happy nenyaya yerevolution. Yeah. Alright, comrade Sarwaka, thank you so much. I think iko zvinezvi update tingosvitsa kuvanhu yakadaro. Tichazosangana futi manheru tichingonzwawo muchingoti briefa muchingotudza kuti zvakamira sei paground, chii chine chidiwa, direct one call tatotaura pachivhitivhiti. But thank you so much for your time. Aiwa, zvakanaka. Anything tinenge tichibatana, regai tinzwe kuti kunotoni kwakamira sei. Tiri kunzwa kuti kune madevelopments ariko, then tinoupdate pamberi. Alright, iribo. Sharp. So that was comrade Sarwaka. My comrades acho atopa ground vari kutopedza masports akomanaka. Zvotanga sefani so. Unoziva kuti moto unonzwa pisa sango rese unotanga nika stick kematches ngoti ta. Zobva zvatongoenda zvichingenda zvakadaro so. Cool TV, Team VAT.
asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulien, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulien.